James 4 verse 17, our last scripture. Terera unzwe, ani nani zvino anoziva zvakanaka zvaanofanira kuita. Uye akasazviita ari kutadza. Kuziva zvakanaka zvandinofanira kuita ndorega kuzviita, I will be sinning against the word of God. Pane zvimwe zvinhu zvaunotova nani kana usingazive. Kana waziva ukasazviita, you are now sinning. Saka takuda kubvisa tsika yokunzwa shoko raMwari, togumira ipapo tokangana, topinda mutsika yekunzwa shoko raMwari nekuita zvarinoreva kuti mweya yedu iponeswe, upenyu hwedu zviendeke. Mwari haasi kure nevanhu vake, uye Mwari ari pakati pevanhu vake. But chinoita kuti vamwe vanhu vasamuona Mwari, vasapinda mu certain realms, kunyangwe vakanamata vane pavanongogumira, havasvike kwakadzika-dzika, inyaya yekuti havasatiwo vabata zvakadzika-dzika.